President Emmerson Mnangagwa nezuro vakahosta seweek nochivhayo kufamu kwavo ndo nyaya mabudiro yakaita yaibva nekuna anonzi Sekuru Mufundikwa paTwitter kana kuti izvozvo yakonzi X ndiye akatanga kubudisa nyaya achibudisa maimages situation yainge iri kutoitika panzvimbo vachifamba vese mufamu raPresident ED Mnangagwa rekukwekwerere pane famu raPresident ED Mnangagwa rekukwekwe ndoko hakuna chivhayo. So panapa vana veZimbabwe havana kunyatsofara nazvo manje vachiona chivhayo achitenderera naPresident ED Mnangagwa. I don't know mareasons ndeapi akaita kuti maZimbabweans asafare nokuti ndakatanga kungoona moto wakutobvanyuka vanhu vachijamuka kuita zvekunyepa vakadedzera kuti the good thing about ZANU-PF the friendship has expiry date. Hanzi ndo zvakanakira bato iri ndechekuti ushamwari hwacho huno expire unotaka made in China unokurumidza kuexpire. Hanzi ndo zvakanakira team irori zvakanzi the boy agreed to be fronted by ED. Umwe akati ED pane zvaari kuronga chete na Whitney. Umwe akati very soon muchanzwa kuti ave minister. Umwe akati are you feeling happy when you see another man suffering? Umwe akati chasara kuitwa vice president. Umwe akati VP chivhayo. Umwe akati kuchachimwa soon. Mumwe akati mufesi anonzi Whitney ari kupisa hake it's his time to shine. Umwe akati but it will end in tears. Umwe akati Zimbabwe soccer this thieving humpy dumpy. Umwe akati all body wishes it happens to me it's grace to say Chivhayo it's something bad guys, let's learn to be happy and clap hands for this guy, it's his time. Umwe akati our appraisal got Uncle cows one of the most expensive cattle breed on the planet. Umwe akati wikineri ngwarira kutambira kunonyudza. Umwe akati some bag of good investment opportunities. Umwe akati we need the correct version please. Umwe akati ndirana waMnangagwa kana uchiri kutenda kuti wikineri ane mari unofanira kuongororwa njeri. I don't know kuti iye why asiri kubelieve all this guy kuti iye wikineri wacho ane mari. Hanzi uda kuongororwa njeri kana kuti believe kuti wikineri ane mari. I don't know. Imimi ndimuripo muchazochajana necomment yake. Umwe akati the bond is great. Umwe akati another game being planned. Umwe akati dzinonanzvana dzakakora we need the animated version. Umwe akati vanhu vari kuona kuzvipatara imi muchishaya zvekuita nemari pakaipa. Umwe akati zvinopera mushe here nana Guvea apo. Umwe akati ngera ice cream pamberi apo. Umwe akati gore rino tichadzidza zvakawanda. Mumwe ari kungoti mbavha vamwe vari kati I see Angel cows in the background there. Panga pane mombe zvechokwadiwo pa maphotos acho aya mombe dzine mazinyanga dzedze type dzimwe mombe dzinodhura dziri expensive mombe dzekuti wada kungoisvikira ipapo aitengwe nema$300 amakajaira inotengwa necash jaicha ndo type mazimombe angachibudikira ku background. I'm sure ndo panga pachirari zvanga zvichiradzikwa chivhayo chinzi alright ndo zvinhu zvatinazvo pafamu redu chichi and stuff but maZimbabweans ndo zvinhu zvavasina kufara nazvo. Muri Zimbabwe ndo imwe nyaya ndakakubatira nhasi zvakare pachannel yenyu.